basa rako rekuya usiku ndarara. Kunenge uri, kunenge uri, kunenge uri, kunenge uri. Nasindaka kugadzirira sesi baba vatandiwe, basa rako rekuya usiku ndarara. Kunenge uri, kunenge uri, kunenge uri, kunenge uri. Iwe toka zewa, nasi ndoda kukugadzirira size. Tati nasi ndoda kukugadzirira size. Hai amai mwana, inga masaizi ndinawo anokwana yese wani. Kubva kubhutsu, kusvika kumutoti, zvese nehembe dzacho dzese. Uri kutoita zvekutamba, kutodhakwa zvako. Ndati nhasi ndoda kukutiti. Chidhindo chacho chiri kupi konhaya maitsoka? Makazotenga chidhindo zvariniko? Nyepa kudzungaira. Ndati nhasi ndoda kukuronga. Ndoda kuku. Iwe kaiwe. Iwe kaiwe. Iwe. Ndakwana saizi amai mwana. Saizi ndakwana dzose. Ndapota yakwana. Kanenge kareshi, kanenge katindi, kanenge kareshi, kanenge katindi, kanenge kareshi, kanenge katindi, kanenge kareshi, kanenge katindi. Watandise ikita sosi na kukwana, iwe baba watandise ikita sosi na kukwana. Murume wangu ndaizofara ndaifarisisawo. Rudorwa unopa matuve ndaiwaindipaini. Murume wangu ndaizofara ndaifarisisawo. Kisi ya unopa matuve ndaiwaindipaini. Murume wangu ndaizofara ndaifarisisawo. Kisi ya unopa matuve ndaiwaindipaini. Murume wangu ndaizofara ndaifarisisawo. Haki ya unopa matuve ndaiwaindipaini. Murume
murume wangu ndaizofara ndaifarisisawo. Akia unopa matuve ndaiwaindipaini, murume wangu ndaizofara ndaifarisisawo. Daiya unodakazepo ndaiwaitira kumba, kana neni mukadzi wako ndaizofara nevana. Daiya unodakazepo ndaiwaitira kumba, kana neni mukadzi wako ndaizofara nevana. Yes, Tompson General and Muzhande South. Na producer wake Potro African Nyamondera, the senior producer Tatenda Zang.